Team promoter chipasi rega ndivatipire zichasi. This time backstage tichionera patikumurwa munhu pastage kugomba vanditirika vabata pamwe agiri netaidi wao indofeya varipo vakapotserwa musaure moyo tsvimbo musadzore mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi isusu taiveko kugomba inzwai dzakaitika mangoma ane simbaya mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi kunzai vaiveko kugomba inzwai zvakaitika mangoma ane simbaya mauto akauya akagadzira kupapaidza nemumwe wacho futi atoda kupapaidza zvakazofamba nepasipo pakupedzisira makenangana yaboidza pakaipa akutara feya mangoma anofaya bvunzai fantani ngwere dzaibata mapasi kunopinda fainari dzikatora pima mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi isusu taiveko kugomba inzwai dzakaitika mangoma ane simbaya mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi bvunzai vaiveko kugomba inzwai zvakaitika mangoma ane simbaya kuzvimoko kwaifaya long time akawina lady d taflat van chich kana sisakavapindira muchiga zvina kupera bo amenokuti chii banditirika vabata pamwe agiri netaidi wao indofeya varipo vakapotserwa musaure moyo tsvimbo musadzore mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi isusu taiveko kugomba inzwai dzakaitika mangoma ane simbaya mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi bvunzai vaiveko kugomba inzwai zvakaitika mangoma ane simbaya mauto akauya akagadzira kupapaidza nemumwe wacho futi atoda kupapaidza zvakazofamba nepasipo pakupedzisira makenangana yaboidza pakaipa akutara feya mangoma anofaya bvunzai fantani ngwere dzaibata mapasi kunopinda fainari dzikatora pima mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi isusu taiveko kugomba inzwai dzakaitika mangoma ane simbaya mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi bvunzai vaiveko kugomba inzwai zvakaitika mangoma ane simbaya mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi isusu taiveko kugomba inzwai dzakaitika mangoma ane simbaya mangoma ngaende mberi mangoma ngaende mberi bvunzai vaiveko kugomba inzwai zvakaitika mangoma ane simbaya